Pamusoro imama. Pamusoro edari. Ndauyo nenyaya yakamangarwa naZivanai Boruno. Anobva muvillage yeTagarira village. Achimangarira Meshek Garandi. Anogarazve muvillage yeTagarira village. Iri nhau yekupokana. Kutsanzwanana panhau yemunda. Land dispute. Ndonhau yandauya nayo mudare. Ndichakumbirawo Zivanai Boruno. Simudza ruoko rworudyi. Makagara kutedzera zvandakutaura. Ini Zivanai Boruno. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mambo wangu Mwari ari mubatsiri wangu. Tise ruoko pasi. Ndochuya kwauri Meshek Garandi. Simudza ruoko rworudyi mutedzera zvandakutaura kumashure. Ini Meshek Garandi. Ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Notenda seruoko pasi. Manje kwamakagara munonyatsonzwika here. Dai machinjana sekuru vanya vauya vanonyatsonzwisisa. Gara muchikoro. Vanokwanisa kupfuura here kana kuti Kugari nekukasi. Ndichakumbirawo Zivanai Boruno muziviso dare chasakisa kuti munge muchimangarira Meshek Garandi muchidimbu makagara pasi zwi rakasimukira. Pamusoro yechangamiro nyaya yatainga muno munhu yekuti tine nyaya yakangopinda mudare muno ikatongwa tikapuwa judgment. VekwaGarandi vakanzi vapiwe minda mitatu isi tikanzi tipiwe munda mumwe chete. Asi munda wacho watakanzi tipiwe isusu nedare vari kurambira nawo. Minda yanga iri nhaka yanasekuru vedu isusu. Ava vazukuru vedavo. Judgment yacho munayo? Enderai mberi. Saka ndo nyaya yakonzera kuti tiuye kuno. Isusu tiri kuda munda wedu. Muri kuti ukama hwenyu hwakamira sei? Ava vazukuru isi tiri sanasekuru. Saka vakanzi vakupei dhunduro rimwe chete? Takanzi tinofanira kupiwa 1 dhunduro, ivo vopiwa madhunduro 3. Meshek Garandi, munoti chinazvo zviri kunzi mambo vakatonga vachiti mudzosere vanasekuru venyu dhunduro rimwe chete, imi muri kuramba naro. Kwete handisi kuramba. Ava takavapa kucheterera paine baba wavo Sebastian ndiwo kwatakaita mukati medare tichitaurira. Igore ripi ramakavapa baba waSebastian achiripo? 2016. Zivanai Boruno, zviri kunzi hatina kuramba hanzi takapa baba venyu vachiripo muna 2016. Hatina kumbopiwa because munda iwoyo utotengeswa futi.
Judgment yakaitwa rini? 20 tetra I think iripo paningiro I can't remember. 16. Yakatenda 2014. Saka vari kuti 2016 ndakavanhu makapiwa munhu. Kuti hamuna kupiwa. Hatinombopiwa. Kana vanga vakataurana naSabastien vanga vakataurirana vari vega. Vamudiki Sabastien havanombotitaurira. Sabhuku yenyu ndiani? Nditagarira. Aripo here bani? Kana komiti yasabhuku iripo here? Kana akamirira sabhuku? One of the committee members of the sabhuku. Ndiani? Treasure. Ansunyatsonza? Treasure. Ani? Sabhuku. Zita renyu munoitwa ni? Naitwa Frank Boriwondo. Frank Boriwondo. Kosei sabhuku asina kuuya? Handina kuziva kuti aifanirwa kuuya. Ini ndakauya ndiri as a family yepaBoriwondo. And sabhuku anoziva here chimiro chakaita madhunhu renyu imimi navo? Anoziva. Makamuzivisa here kuti kune nyaya iri kudai? Anozviziva. Saka imi ndimave makamirira sabhuku? No. Sabhuku apa patorina ifemili yepaBoriwondo nevandichete. Narusimudza ngavataure Zita ndiani? Garande. Ipaturida nguva nyaya yekutorwa naziva neBoriwondo inyaya yatoshamisa nezvazo. Nekuti baba vake Sabastien Boriwondo ndovakasitana nasi kuti vamushe kuchagurira mugare rino 2012 zvanyaya zvatongwa matambudziko ndekwaGarande 2014 parachitengwa mudare rino rwemambochina mhora dare riri kuti pai wakaBoriwondo dhundu wakaBoriwondo Sabastien akakatora dhundu redu akatengesa kune kwamandara. Saka ndiyazoti wakaBoriwondo vakuda kutora mainja yedu yedu vachingoti pese pavafunga kwaya mumwe mambo wotora madhundu redu wotengesa kutora dare zvakuita. Ndizvo vakaita Sabastien aita dhundu redu 2014 tikapa dhundu raari kutaura racho nedu vakatengesa dhundu racho rikatengerwa kwamandara. Saka nhasi takutambudzika kuti vakudzora kuno kuti dare aBoriwondo vakaya kwatiri isusu padhunduru handivake ndine vana vasikana vega vega vandinogara navo. Saka ndichekere pisi nditengese nyaya yodhamharana hapana nozogumete kuti wakaBoriwondo ndomasharo akatiita ndovanantaura baba vangu apa baba vangu ndobva kuti nawe kwandiratori vandipakashamisika takuna samani rakuya kukumba ndomasharo akaita wakaBoriwondo. We don't remember zvakadaro zvichiitika. Zvinhu zvavari kutaura izvika we don't even remember zvichidaro. Isusu chatinoziva pane munda wavairima vanhu kwaGarande wanga uri the other side of the road wakaclaimwa nevanhu kwaMandaza vachiti munda wedu. Ndofunga ndowavari kutaura ivo because iminda yatiri kutaura nezvayo isusu yanga iri kwayo yega uyu uri across the road. Patsamba iri panapa pakanzi Sabastien sezvavataura akapuwa hanzi dhunduru. Aripi Sabastien? Sabastien akashaya. Tsamba iyi iri kutaura kuti vanhu kwaBoriwondo munopihwa dhunduru rimwe chete, vanhu kwaGarande votora madhunduru 3 zvisina kunge zvakazoitika zvinhu izvozvo. Aiwa, but Sabastien anonzi akapuwa dhunduru. Iyi tsamba yakanyorwa judgment yakapiwa. But dhunduru racho hatina kuriona. Ndikwatsara nefuti haisi judgment. Haisi judgment. Tsamba yoratidza kuti mambo vangu vanyorwa tsamba nalawyer vachibvunzwa kuti sei makapa judgment ipi iyi. Mambo vaipindura kuna lawyer ndozi hapaine maadresa handiti. So mambo vaipindura kuna lawyer zvikonzero zvakavapa kuti vape judgment ipi iyi. Kunoti haisiwo judgment yamambo, itsamba yaipindurwa namambo kumalawyer. Isusu ana Boriwondo tanga takanzi judgment chayo yakanyorwa namambo. Hatina. But zviri kutaura kuti Sabastien akapiwa dhunduru. Zviri kutaura kuti Sabastien akapiwa dhunduru mutsamba iyi yakanyorwa. Hatina isati nambobvira kana dhunduru. Asi kubva 2014 pakapiwa judgment yacho kuti judgment
manga muri kuti muzvitaka kutaura nyaya isusu tandakamira katichiti tine vana vari kukura vatichazoda kupa nzvimbo dzekugara but only to discover kuti vanhu paipa kutotengeswa futi sekutengeswa kwakaitwa mamwe madhundu 3 aya Dhundu rakapiwa sabhasini rekuchagwa apa pariri Ndiro vakutengesera kumanda. rakato rine vana vapatrick Vakatengesa zvinhu zvacho. Sabhasti inoita kutenga dhundu rino. saka kudiwa iri nderipira vana kutora ratikuriro oda mukurima mimba Ndiro vakakutora. anoziva ndiani kuti dhundu ndiro vakapiwa anoziva ndiani kuti Sebastian akapiwa dhundu ani Isati kuva vakongonyaya itonero. mumwe asi iri imimi vanagarani Ndakungoti ana zvikwanisika zvinogona kushedza chibhindi bodi veiza nyaya dzachona dzose. taura tinzweyo pamusoro ishe inini chandoziva kwamandazi kwangu varoorwa tete vedu vachibva vapiwa munda iwoyo wavari kuti wakapiwa Sebastian pakafa tete wedu wekwamandazi vachibva vatora munda wavo ndoravari kuti rakaenda kwamandazi vakaenda kwaChademoyo iwo kuti munda wanga wakapiwa atete venyu nani newekwamandazi wanga wakaroorwa atete vako iwewe vakafa atete vachibva vachibva vatora munda wavo nekuti utori saidi rekwamandazi tetonyavarorwa mandazi ndokupiwa mai vana uyo anogara kukwashingwa rasta mai vana Nicholas vainzi azirema ngatidzokere panyaya kubvira 2014 ndo pamakazondipiwa dhundu 1 handiti kusvika iko zvine zvodzachi 12 years sound of that handiti hamunomboita effort yekuti dhundu ramazomupiwe uye maangopiwa judgment mamasiya zvakadaro ayo paiitika ndechekuti each time yese yataitira kuda kuti tiite movie yacho iyoyo taingofesa resistance saka tazoona kuti no beta tidzokere futi kudai but vakanzopiwa chinhu zvine judgment yamambo wakafesa resistance unodzokera kukwekwe kuti zvamati zviitwa sezvaita hamufana kutombokakavadzana kana unetsana munongodzokera kwekwe mungo zvamakati tiite zvaita zvazvikuramba ndarutangisa kuendera mberi zvakarunisai 12 years judgment yacho yamabhuriko nawe yeruda sabhuku mandaza Chadamoyo atagarira varipo vatsanangurire nhau iri kutaurwa yedhundu riri kunzi takavapa ukurobva radzoka zvakare richinzi rangarira tete vanga vakaroorwa ndobva razotorwa zvakare navanhu vekwamandaza skava kuda vekwamandaza vacho vakakure vega kuti ndizvo here zvakaitika sabhuku tagarirawo popura kuti boribondo akapiwa here dhunduru namisheki unfortunately sabhuku tagarira handifungoti ane history yezvinhu because mwana mudiki asi pamwe vekwaChademoyo vanogona kuva vaine information ndopanonetsa masabhuku ekuti vanhu vanongoita zvibasa ravo vachifunga kuti vamwe vari kuita private takshop yavari kurana nekuti akangotengesa maswiti mari yacho yotorwa yonzi vana idyai basa reusabhuku rinoda kunyorwa marekodzi pasi panofanira kungoita mabhuku anoramba achingonyorwa zvinhu pagarwa pasi ponyorwa minutes pagarwa pasi ponyorwa minutes zvokuti dai tichitotarisa nyaya iyi takutoti April 2014 makuvhura mabhuku asabhuku kayo April 2014 acho motiratidza zvakanyorwa apa ndo zvakaitwa zvichiratidza kuti pakabviwa kudarira mambo takazogara pasi apa ndobva tazvinyora apa because iyi rekodhi iripo but marekodzi acho arikubva kuna sabhukuka mugamuchidzana dai sabhuku aive pakanyora pasika agamuchidza mumwe sabhuku zvaitirerukira
kuti tinotanga kumanikidzwa kutangana nenyaya yakaitika 12 years ago. Ipo pachingoda chinyorwa chakanyorwa pasi chinonyora zvakaitika. I think itai kuti nyaya ipfudzirwe mberi. Samonai masabhuku matatu andarevawo epano. Ozi kunyange tikaenda paground masabhuku matatu aya asipo atipedzi. Parinogona masabhuku iwo avave pano. Iwe ndiwani iwe? Vanachada moyo zvavari kunzi vanatete vangu vakaroorwa vakazotora dhunduru ravo bheki ndizvo here? Anga akaroorwa ndiani? Yanzvati yavo amai vangu ndivo vatete vavo. Vanga vakaroorwa kupi apa? Havana amai vababa vangu munina wavo vakaroorwa kwaMandasa. Izve munda iwowo vari kuti ongorwa tete. Tichikura tangokura chidzi minda iyi yakapuwa pankuveni nevanhu vaipaminda zvichitanga. Pane pamuri kusandipindura. Ndoda kunzwa zvatete apa. Vanzi ndo vairima munda uyu. WeKwaMandaza ndokuzotora bheki munda uye. Pataurika shoko rekunzi munda wakatengeserwa neKwaMandaza kapa. Marinzwa shoko iroro. Saka munda wacho uri kunzi wakatengeserwa neKwaMandaza kapa. Ndo uri kuita sekuti ndo munda wairimwa natete apa. Anditi? Atete ava havana kumbobvira varima munda iwoyo. Munda iwoyo wairimwa negotwe remumama nababa vangu bamuningi vangu vainzi Onyara. Atete vavo vairima munda ambuya zirema uri pamusoro pababa vangu iri 2. Vakazotora futi munda wachona iwo ambuya ivo vafa. WeKwaMandaza vachona vazukuru vakatorerwa vakashiyana vanhu vaboroni. Zvakaro sabhuku Boronda akafa. Pakafa amai vababa vangu ini. Ana sekuru vangu vanhu ana sekuru vababa vangu vakati kuti garani atete vedu vafa. Takumbotora mamwe matundu. Ana sekuru vachozwa kuti minda indagarandika haisi yedu. Ana sekuru vapera vababa. Asara vachona kuti sabhuku Boronda. Mudiki una baba vaifa anonzi Jack Boronda. Hatorina na history yezveminda iyi. Kana ivava vana kana history. Ndataura zvemabhuku. Bhuku ndo history isingadzimike. Nyangwe ndakatsvaga nyaya iyi ya2014 ndikaitsvaga muno mudoi 1. Ndokudzai zvakaitika zvacho. Aiwa. Totanga kuchinjana mashoko kuti zvadii. Pindurai zvandabvunza mugumira ipapo kuti undipatsanangurudza ndisina kukumbirai. Ndati ndoda kunzwisa zvatete apa. Nevanhu veKwaMandaza vanzi vakutengeserwa dhunduru. Ari kutengesera vanhu veKwaMandaza dhunduru ndiani? Ndiye akatengesa. Achitengesera ani KwaMandaza? Saka pari zvinhu vanogara mubhuku iri mupamba dhunduru iri veKwaMandaza ndanani? Anoziva KwaMandaza ndiani? Anosabhuku Mandaza ari peri? Anozviziva here sabhuku Mandaza? Mati rakapiwa vana vaPatrick Mandaza. Handizvo? Patrick Chadamoyo. Hati ndokudhara vakashaika last year but vana. Vana vaPatrick hando vari pera. Handi ndopana sabhuku Chadamoyo. Ndosaka ndati sabhuku Chadamoyo wacho ngaauye. Ataure kuti dhunduru ramukutaura iri anoziva nezvaro here. Kusakana muchiti rakapiwa vana vaPatrick. Iye mwana wacho aripo, haangatadzi kuzviziva. Nasabhuku Mandaza wacho kuti sabhuku Tagarira. Saka nyangwe sabhuku Tagarira vakaita vadiki. Pakashaikwa zvinyorwa mumabhuku asabhuku Tagarira. Mandaza naChadamoyo vanoti gaidha. Kuti tizive kuti chii chakaitika. Pana tete vamuri kutaura nezvavanhu. Saka imi vakomana vemunomu. Ndadisai masamoni kuna sabhuku Tagarira, sabhuku Chadamoyo nasabhuku Mandaza. Vauye vadaire nyaya yamhangarwa naZivanai Boronda yedhunduru risiri kunzwisisika kuti rakafamba sei. Toda mhinduro maringe nejudgment iyi. Mondiverenge monditsvagire maminitsi enyaya. Panogara pasi nyaya iyi, toda kuona maminitsi acho kuti arimire mumabhuku. Iwe Boronda, iyi haisi judgment iyi. Kana muchikwanisa kutitsvagira akatitsvagirei.
togona kumboitsvaga mumaminutes tinoona kuti yakapiwa ichinzi chii. Ini zvinotinetsa kuti ndishandise tsamba yakanyorwa ichienda kuna lawyer, because tsamba yanga isingauye kwamuri yanyorwa ichienda kuna lawyer. Ndoda chinyorwa chakanyorwa chichiuya kwamuri imimi. Ofisi inogona kubatsira kutarisa mumaminutes, but vakanga vaizoishaya manje pachatinetsa. Nekuti imimi munofanira chinyorwa chenyu. Isu taitokumbira kuti ofisi ichitibatsira because mudhara aiita zvinhu zvakashaya. Kana tikwanisa kuona neofisi pakati pesvondo yokubatsira kutsvaga zvinhu izvozvo. Ndopaingatotsvaga zvinhu zvacho kumabhuku arapa nemajudgment acho ekumashure. Ndokuona kuti zvinokwanisa kuwanikwa here. Asi ndati vanhu vatatu vandareva ndovatoda kuti vatilide kuti tinzwe kuti chii chakaitika nevanhu vekwaMandaza padhunduru ramati rakatengeserwa vanhu vekwaMandaza. Mati dhunduru rakapiwa Sebastian Boriwondo richibva kuna Mishek, handiti? Sebastian ndobva atengesera vanhu vekwaMandaza, handiti? Vari vana vaPatrick, handiti? Saka tinoti mwana waPatrick wacho atestify kuti ndizvo here zvakaitika, kuti vakatengeserwa dhunduru naSebastian ndokubva bhuku raenda kwaMandaza. Ndobva vataura zvakare kuti pana tete vekwaMandaza, handiti, vairima dhunduru iyi. Toda kuti masabhuku Mandaza achada moyo vapupure nyaya idzodzo, kuti toona kuti kana rairimwa natete avo, saka raive nekodzero yekudzokera kwaMandaza. Saka zvikureva kuti zivanai vana Sebastian havana kupiwa dhunduru. Asi kana zvabuda zvisirizvo, zvabuda pachena kuti Sebastian akapiwa dhunduru ndokubva aripa vanhu vekwaMandaza. Tikudzwana naipapo. I think ngatisangane musi 6 tine masabhuku matatu aya. Because pane nyaya dzisiri kubuda pachena panapa. Dziri kuda iye chada moyo, dzoda iye Mandaza, dzoda Tagarira futi. Tagarira chake kunyange asina hombo ari kugamuchira shoko riri kubva kunani kuna Mandaza nachada moyo kuitira kuti abva aziva kuti iri dhunduru nderangu, obva achizvinyora mumaminutes make. Chionetsa masabhuku edu vakauya muno vanosvika ogara pasi, havana chavanenge vachinyora, havana chinenge chichiitwa. Anouya ari wega, auye nasekretari wake, apa kufanira kuziva musha. Sabhuku kana vachifamba uchiuya tichitaura nyaya sezvizvi, zvoreva kuti unofanira kuzodzokera unogara pasi nemushazvo. Takagara pasi kudarira mambo tichikurukura nenhau yakati. Pakapiwa mutongo wekuti asi zvakubva zvapinda mubhuku rani remushazvo, chove chisungo chemusha. Nekuti nyaya yakangoita yasabhuku yabva kuna mambo yoenda pana sabhuku onyarara. Musi waanofanazvo. Sabhuku anotarisirwa kuti kamwe chete pamwedzi, at least once a month, anogara pasi nemhuri yemusha wese achivapa maupdate ezviri kuitika. Musi wakati takagara pasi darira mambo nenhau yanhingi nanhingi vaine chichemo chekuti mambo vakatonga vachiti sekretari wemusha ndarunyora vanhu vemusha vokurukuraka ndizvo here zvakamafambira zvakapande pakarezvwa. Kana paine pakarezvwa kavanhu vemusha voto apa hongu mambo vakatonga asi panenge pakakanganiswa apa, ngatikumbire mambo vapatarise futi. Zvorova takufambidzana ka. Imimi mune hombowo zviri kuitika mumusha menyu, moziviswa zvaitika. Sekretari aziva, mupurisa wasabhuku aziva zvanyorwa mubhuku kuitira mangwana. Saka zvikurudzirei izvozvo, at least pakamwe chete pamwedzi sabhuku ngaagarai pasi musangano mumusha menyu. Nyangwe izvozvo zvekutengesa zvamurikusiya zvichiitika izvi, dai muchigara pasi nguva nenguva, dai muchizvikurukura zvisingaitika, muchibvunza kuti apo chipo chaakumboitika pa ndiani, muchitsiurana muchidzorana. Zvino kana musingagare pasika, uye achingoita zvake sabhuku ari kutonga musha ari wega. Mutemo wakati sabhuku ngaave nekomiti yevanhu 7, but zvatiri kuona mumisha womugwagwa uyu sabhuku ari mhanya nekuku, uyo uche sekretari wekomiti ari mhanya nekuku, mamwe makomiti memba ari mhanya nekuku, treasurer nekuku, mupurisa nekuku. Zvino uchiri musha hero. Dzoredzerai musha uadministwe sezvakataurwa nemutemo. Vari vanomwe kubva pana sabhuku vanotarisirwa kushanda sechinhu chimwe chete. Ende havasi kushanda vachienda kwavo, vanofanira kushanda nemusha. Hapana chisungo chinopiwa nasabhuku musha asingazivi, musha usingazivi. Zvese zviri kuitika mudunhu musha unofanira kunge uchizviziva. Sabhuku akadedzerwa kumusangano namambo, anofanira kuuya achidedzera musangano wemusha. Mambo vandidedzera nhau yekuti. Isusu muno mumusha tiri kuti kudii? Handiti? Tobva tave nechisungo chemushazvo. Ndadedzerwa kuGoromonzi, ndadedzerwa nhau yekuti ari kupa feedback kumusha. Munhu wese womusha oziva. Imimi zvakare mune right yekubvunza. Nzira yedu yatinofamba nayo ipapa yakuvharika. Ngatiitei kuti pavhurwe. Handiti? Zvoenda zvogadziriswa zvo. Nzvimbo yakati goronga raipa.
vanhu vane madhunduru ari kumusoro kugadzirai madhunduru mumunda menyu mvura isayeredze ivhu ndo basa renyu. Vari kurima magadheni mayanya kupinda munzizi, sudurukai kubva kunzizi tiri kutochengetedza handiti. Vari kuchera makomba epitisenda zvanyanya, makomba iwayo ngaavharwe, ndo zvatiri kuita mumusha izvi handiti. Zvikoro zviri mumusha medu zvaparara, mari hatisi kubhadhara vabereki, ngatibhadhare mari yechikoro. Kubva ipapo tiri kuvaka musha semhuri imwe chete. Zvino tikangosiya Sabhuku achiita zvaanoda, musi waanobva vanosara vachichema ndimi vagari vemumusha. Zvimanikidzei kuti zvinhu izvozvo zviitwe mumusha izvozvo. Musha hausi wemunhu mumwe chete, musha vaviri, Sabhuku nemhuri. Hashanda ari wega, vashanda vari vanomwe. Sabhuku tikaona kuti akura haachagona kuita basa, harisi basa redu kuti titi baba makura chibva pachigaro handiti. Tinomusarudzira mubatsiri atinoona kuti akavimbika, haazoiti basa rake nebasa iri Sabhuku asingazivi. Ende uyu watasarudza semumiririka anoshanda nemusha. Chisungo chese zvaaita zvese musha ngauzive, musha ngauzvitendere, musha ngauzvibvumire. Aregere kuita private business rake, musha wese haisi private property yaSabhuku. Sabhuku mutariri wamambo chete. Saka ari mutariri wamambo anofanira kutaura nemhuri iri mumusha kuti tifambidzane tigarisane. Ndikumbira kusangana musi wa6 nomaSabhuku aya. Mazvita.